Nelson Chamisa munhu usanga akamira kuona move rake aiwa achistaja maprotest padhis aiwa SADC summit yakapfuura. Panoona Nelson Chamisa pane mashoko anotaurwa tichiona zvinzi aiwa Nelson Chamisa pana vanhu achimuprotecta vachiti vanhu tarisai vanoenlighteniwa, vanhu vasiri kuziva, vanhu vasina full information about politics kana kuti zvinozikanwa naNelson Chamisa kuti regime yaanodhila nayo yakaita sei. Sanambena mashoko anomuda achitaurwa nobva subscribe like out on the bell icon. Tipe muchinji redio vanyora vachiti Chamisa wants to see everyone alive. He doesn't want to lose any member of his party, the citizens. Ipo Mandaza is nothing to offer. Chamisa didn't fail. Everyone sees and knows what happened. Chabangu's issues were sponsored by the ruling party with the help of captured courts, leading to the resignation of President Nelson Chamisa. However, Mandaza, Hopewell, and the other malcontents must know that the voters know everything. We know their plan, and to de-campaign our leader, paving way for their preferred leader. We will continue to mobilize. No one will vote for ZANU-PF project, let alone ZANU-PF itself. Mashoko anoita kupara pane chinjirido vachiti aiwa Nelson Chamisa anotseja maprotest atoziva kuti apa pa-express vanhu vari kuuya chikodhema Nelson Chamisa achiti why is it you remain silent, wadi kuita any move. Vanenge vanochimuprotect vachiti aiwa Nelson Chamisa anoziva the regime anodhila nayo, dei akaishandisa atisina kushandisa brain angoita kumuna ndio macities. Vanhu vakadei vakashudwa, vanhu vakadei vakazara mumajere, pangadei pane chaos. Zvaizoona kuti aiwa vanhu vaizotozosafa worse pane kuti afunge some another alternatives zingaita kuti nyika yeZimbabwe wane rusununguko. Vanotsanangura zvakaita Nelson Chamisa aresign asiye the party achiti aiwa Chabangu is just a ZANU-PF project, achiti tinovaziva vakomana ava and every citizen munhu wese anoziva chii chakaitika. And kunyange nguva yemaelections ichinge yazouya hapana mucitizen anozombonovhotera Triple C yana Chabangu, hapana citizen inozombonovhotera the ruling party ZANU-PF. Vanhu vese kunyange vanhu mukavakaya vakakondema kuti aiwa Nelson Chamisa azodai, vanhu vese chikodo vanochiziva ende vanoziva pekunovhotera. Votodzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko anomuda achitaurwa panapa. Pinai comment section medu, subscribe or like, and turn on the bell.